tichasanganiswa, tichasangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa. Mvura yakanakisisa yokukurumidza, kana tazoredzaniswa pamusoro kudenga, ndizvo tichanzwa manzwi echisimbisiso chokuti kana tikafa pane ino nyika, tinosangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa. Kunakisa korugare kwakasunga moyo, Isu kana taungana muzita ra Kristu, mwanakomana wa Baba wakakomborerwa, ndiye chirimbo chokuti tichasanganiswa, tinosangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa. Yangwe zokadzakaneta tichayambukira, zambuko rine ndarama ndokukurumbidza, apo kakagaririrwa navo vanotida, vanokurudzira Isu kuti tiyambuke, tichasangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa. Yangwe takatsaukaniswa navo vanotida, tichasangana navo patsoka dzaIshe, tinogara naye Jesu pane iyo nzvimbo, tisingatsaukaniswe paukama wewe, tinosangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa. Tichasangana kudenga neropa ra Jesu, nokutenda kuna Ishe, tichasanganiswa.